Please subscribe to our channel. Baby. Yeah? Boy, any phone you have? Enjoya na yongwati. So, the computer was sending my pic, my show, bomb phone, my. Chazo kusenda ni WhatsApp. No, ajite usenda ni WhatsApp. Kuzota zani? Hauna shade. Ah, manje phone yangu ina moto. Haina kana moto kwanza usenda ma pick 4 kana 5 cheo. Aitomborine je zvichirine 1% ruda to. Alright, anyway it's okay. Chinipo phone yako. Kukwidi. Pazvada kuona. Uda kuoni? Asipane zvirimo. Ah, iyo sha zvazvako izvo. Alright, o phone yangu. Ko yangu yako ndiri. Unoona zvese zvirimo phone mangu. Zvi. Baby, pane kangu kakundi pata rafu kwaundiita so. Ko ndaita sei? Chii, wandichinjira kai. Chii chandachinjeva. Alright, ndaita sei asipane zvandakutadzira. Aiwa kana. Alright. Inini ndangotiwo nefoni yako. Haushedewo naundipa. Alright. Chini pa foni yako. Zvazve kuda foni yako chiti. Ndati ndichakupa izvezvi zvaina moto ndichakupa. Aiwa no, ah baby ka. Dream komana wako kai. Saka. Ndima rights angu. Sure. Ndima rights angu. Mufana kuona zviri foni mako. You look beautiful. Thank you. There is something wrong upstairs. I'm going to go to the house. Shando, so I'm going to go to the house.